ati machende mawiri kudai anti machende itu kudai ini majira ndinoita jende ndinoisa wani jende rinonanidza manje kudya bhozi rinotambata roti kuwi kuwi especially tizatiza kuita chibhora chacho chemukati chiya maivai tinondinakidza kudya chinondinakidza kudya chibhora choti kuwi kuwi chichinzenga nzenga yangana ukanya uchitambisa machende haadi hasha manje machende haadi hasha kaitra machende hasha mutambo wacho haunodhapa ane especially kana machende anonyanya kuda kuchinyatsa kupisirira because varume kana vakarohwa nechando havadi nemachende avo varume kana kuine chando tumachende twavo tuye twakasvava havadi netumachende twavo kana kuine machende twavo tuye twakasvava twakadaiswa twakazvitswinya kudai saka machende ka kuna jende uku jende uku nane kamukamulai nisoka singa mzisi siki soka nane kachitonge kaziki ziki ina haku kaziki ziki yaka nanya uka nanza kudai ichika nanza dishika bati machende kana kuchitono nana nakole na valene machende ando jizia ama haku mine jende haku kangotuna nana kole na haku mine jende saka ini kuti mendaka wana nini unakitisa varume iyo ino na muna akarara pambindo wakanaka azingo ni muna akarara pambonde haro kumasuni kama kuma na wako kudai kumu masa jeku lai nirondzika kumukashu deni kana ushuna ati muruma wakanakiru pano tunda pepe anti murume kana chitunda hano sunga magaru kudai unobata kuti garo wozvivhurira kudai so but zvinoda varume wakashinga umwe anogona kutobudisa mweya chee kana kutoita manyoka handisei usina murume ukadzokorora futi komendi yako ndiri kublok chitaura mabridge wangochitaura nyaya yekuti unobva wamvhura makumbo odii murume paanotunda anosunga makumbo anosunga mukoshi wake kudai anzoka haafi murume haafi murume haafi munozviitisa kundakamuvhura hanzi bridge wekutwitter ndanzichiiko kutwitter kwachembondiudzayo ini ndakavhura murume mufesi wangu wandakavhura so mukosho wake havakachema kubudisa misozi mae ende nguva iyeyo kamuti zvonizvo ndaakukurayaka anozvibvuma zvekuvhura mukosho zvinonaka ende varume vanonakirwa nazvo because paanenge achitunda payapaka anenge andicho even isusu vakadzi uchitotunda kuti utunde unobatanidza mukosho wako kudai asi murume akuvhure mukosho sometimes anenge ari padenga but ukangovhurwa uriwo futi padenga unogona kuzvimamira yekuvhura mukosho inonyatsa kushanda chacho ipapapapaa pakuvhura ukavhura kure nemukosho achitundaka anogona kutuka mai vake kuvhura sei kuti ari mabridge kuti munhu ari pamusoro pako kana akutunda pakawovhura magaro ake ndo zvatiri kutaura izvizvozvo but zvinoda varume vakashinga because mumwe munhu anozvimamira because hazvisi nyore kuti uri pakati pekunange kuvhura mukosho wako boys don't forget to follow zvimotizo tv hai kutovhura mukosho ka tangai mawirirana because ukauvhura zvekuvhura namikosho iwiriranayo because unoma wachiswa mamurange zazara matuzvi tangai mawirirana